Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tiine varume vakagwinya vakasimba zvakadai nevateereri vedu all over the world. May God bless you, may God keep you for keeping on supporting and praying for each other. Mwari vakuitirei zvakanaka. Now tisati tapinda munyaya iri pazuva ranhasi, regai ndikumbire gono vativhurire nemunamato. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga, tinoda kutendai nemukana wamatipa wekuti sangane saana baba padare rino nevari kutibatsira kutora mifananidzo nekuzoidistributa kana kuti nekuzoiflaita kuti tione kwese kwatiri. Chatinokumbira kwamuri Mwari ndechekuti bataiwo njere dzedu kuti musoro wenyaya watichange tiri kutaura pazuva ranhasi ugokwanisa kubatsira isu sedare, ugobatsirawo vateereri nevanzwi venyaya iyi. Tinoda kutendai nekuti mukati menguva yatiri kurarama tine machallenges akawanda, asi imi ndimi provide wemasolutions. Izvi tinozvinamata nekukumbira tichitenda kuti munotiitira imi Jesu Kristu muponesi wedu. Amen. Amen. Samaita Muzane Shumba Muraitere Shumba Gumbo Agramaje Nyati Muraitere Nyamuziwa. Good. Tinotenda iko zvinoregai tino mumbokwazisa. Alright. Pana gono muchikwazisa vateereri vedu. Ndoda kukukwazisai vateereri vedu
ini ndinoitwa Ernest Mpunga. Ndiri Gono sekunzwa kwamaita. Ndinobva kuBhikita ende ndinopindira sangano repaMandara. Ndoda kuextenda zvakare kukwazisa kwangu kune timu yekwanyika yatakasangana paholiday yemuna December. Vatinotsigira chirongwa vanoti hatimisi every Sabbath afternoon kana kuti every Sunday tinenge tichitarisa Padare. Rambai muchitsigira chirongwa ichi nekunyora pfungwa dzenyu. Nemhuri yandakasangana nayo yekwaMatake zvakare nemasuggestions amaipa dare vanofarira zvakadaro kuti vakwanise kuramba tichiimprove maprograms aya kuti abatsire isu vateereri pamwe chete nesu tiri kutaura. Ivai nekuteerera kwakanaka. Amen. Yes. Tinokukwazisai mose vateereri, tinotenda nekuwana mukana wekuteerera zvirongwa zvakaita sezvino. Rangu zita Dr. Tapiwa Zinyemba, madhira pashe wegona chitova sambiri mauro kagutu mukuva pasi vari hwiru. Tinokutendai zvikuru. Tinovimba kuti muchava nenguva yakanaka patinenge tiri kuteerera Padare. Achaita zvekutamba. Tapota takuombereke chipiri. Vauya vaira gumbo. Atitiboudzosa Pastor Z. Yes. Aiwa. Tinoda kukukwazisai vateereri. Ini ndinonzi Charles N. Makombe. Ndinopindira paThe Grand Church. Ndiri weHumba, mubarwe weNyanguru. Tendera vanhu chirima nemuromo. Sezvamunoziva kuti mapadza awa ndio varanda wangu awa. Ndinoda kuti kwamuri happy new year to everyone. Mwari akukomborerei. Amen. Aiwa, tinotenda zvakare wadi vateereri kusangana mugore ra 2024. Aiwa, tinovakudzai She wakatiyambutsa kupinda mugore iroro. Inini ndini wenyu Pastor Michael Rugube Ngwaru. Ndisu mawise men anobva nekueast. Papa wagona. Mawise men anobva nekueast. Ndosakachidza Ngwaru. Tinobva nechekwamutoko uko kuTokyo. Ndokwediko tiri wazukuru waNoreka tinobva mumba huru. Tinoda kutenda kuti tasangana zvakare. Mwari akukomborerei. Amen. Makadini hama, makadini vateereri. Ini ndoitwa Tsikada Mweranyati, mwana wako achipunza. Mwari akukomborerei ku region 42. Nyika nyoro. Gore ndokwese kungonaya. Inetsenza. Gore ndokwese nyika nyoro. Aya, toda kutenda. We hope you will have happy listening. Mwari akukomborerei. Ndinoitwa Gospel muna 2024 ndinobva kwa Rusape. Rusape. Nzvimbo yacho iyo. Ngori nyika nyoro, nyika yakanaka, nyika inodiwa naMwari. Satoda kutenda naizvozvo. Reketi ndozanda todena wari inodiwa naMwari. Anyway, gaise matambo. Yakanaka yakadaro. Right. Musoro wedu wenyaya nhasi uri kutiwo ndoregerera sei vabereki vangu. Ndoregerera sei vabereki vangu. Ndo nyaya iripo muzora nhasi. Munhu akanyora pamusoro peimwe nyaya yaakanga ateerera kune vedare. Panyaya yatakamborekodha tichitaura pamusoro pekuti pababa vaya vaiti ndakasiya chinyi? Ndakatiza vana. Saka from that story akabva atinyorera achiti no, I think can you continue because pane rimwe side risina kubatwa. Regai timbonzwa kuna Nyati mbotiverengera kuti mukuru yakati kudini. Yakaoma. Hanzi izvo ini ndakaberekwa mukati memba tikadhampwa ndine 9 months kumutunga gore. Ndokwa zvakaitika izvi mutunga gore kwatisape uko kunyika nyoro. Zvinomboitika kunyika nyoro. Ungazvina muBhikiteri. Kune dzako. Hanzi baba disowned us. Mai couldn't take me into a new home. Pawakandowanikwa. Zvakandisiya ndichigara nana sekuru vanobereka mai vangu, sekuru nambuya. Handina mubereki wandakaziva. Mai havana kana kumbondifonera, hapana attachment. Mai vaiti kana vakanga vafona vaiti ndoda kutaurawo nambuya kurwa mai vavo.
ina handina chandaigona kutaura namai, havainditsvagira nguva, handina kana zuva rimwe chete randakataura nawo. Iye zvino ndakura, ndane makore 39, ndakaroora ndakugara kumhiri kwemakungwa, ndine mhuri yangu. I am well to do. Vabereki vangu vakura zvino, but dambudziko heri vakunditsvaka, wava fragile. Kwandiri it's not about money, mari ndinayo, but kungoti hapana nerelationship zvachose. Ndiri kutambudzika yekuti ndowaregerera wose. Yeah. Mawani. Ndo nyaya yacho iyoyi. Ndanonzi mawani. Yeah. Regai timboenda pana Doc motiverengera vhesi redu rekuvhurira. Vhesi yatingaverenga Malachi chapter 2 vhesi ya16 neshonero tinokuti ndinovenga kurambana. Ndo zvinoreva Jehovha wehondo. Yes, ndo vhesi. Kuna vamwe vari ana Monica Piri, ana Barrington vanoona this program. Vanombotaura kuti apa matswinya vhesi. Ngatisaritswinyei. Kana paisora nyaya yekurambana apa pari kumbonzi kudini pamusoro pevhesi. Regai timbotanga namufundisi. Panapa Mwari ari kutarisa matuso, madzudzo nematambudziko anouya nemhaka yekuti imba yenge iri imwe chete yabvaruka. Iyo chinoitika padivorce unenge uri kutokwachura, kubvarura mwoyo yevanhu, upenyu hwevanhu. Ende kana zvinge zvaitika saizvozvo izvo, mai varambwa vanogona kupinda munguva yakaoma muupenyu hwavo, nababa varambwa vanogona kupinda mukati meupenyu hwakaomarara. Vana vanogona kupinda mune zvatisinganzwisisi. So in other words, divorce inogona kuva worse than death, because this is like a living death to a relationship yenge yakabatanidza vanhu. Saka Mwari achiona the pain that people go through as a result yekutsemuka kwechinhu ichi, he also, God goes through the same pain or even more yezvisikwa zvake. Tichiona muri kunzwa tutaurwa nemwana uyu, vabereki wakasiyana wakadini. Now he's 39 years of age, but the impact and the pain is still there. This is how bad divorce can be. Yeah. Hey, Doc. Kuvengana, anzi Mwari anovenga kurambana. Kusvotwa nekurambana. Munoona kuti kana vanhu vakarambana, pane mwana apa, baba vakwavo, mai vaenda kwavo, hapasina that emotional attachment. Munoona kuti mwana unogwadziwa achiona umwe mwana wezera rake achitambigwa namai kuchikoro, baba vachiuya neGD6 kuchikoro kumutakura, ivo hauna anokutambira, hakuna anokutakura. Uchiona mwana achitorwa mapikicha namama wake nadhedhi wake, ivo usina. Mwana anobva afunga kuti saka vangu vari kupi. Saka vana vanonyanya kuaffectwa zvakanyanya kana baba namai vasisiri pamwe chete. Mwana anozwa kutozovengawo kuroora. Saka ndosaka Mwari achiti ndinovenga kurambana. Ani mukaverenga paya Genesis chapter 2 verse 18 achiti, Mwari achiti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Those are some of the effects. Saka kurambana samaita kwakangoma. Hakugamuchiriki. Gono kuvhurira kwenyu ndofunga. Ini ndoda kuvhurira ndichiti maita yenyu samaita. Nyaya yemukomana uyu yakarema. Uyezve ndoda kuwedzera ndichiti inini haisiri nyaya imwe chete yakadai yetiri kutambira kudare. Pane umwe anotaurawo in a few words achiti iye baba namai vakarambana, mhuri yatokura, vana vashanu. Vana vashanu kudaro, baba vondoroora kwavo, mai vondoroorwawo kwavo. Hapasina achaita hanya nevana. Ende baba vobata vanovenga vana vavo, havana hanya navo kana kumbobvunza kuti wakadini. Zoshayikwa izvozvo. Saka ndoda kungotsinhira point yataurwa namazhira panapa yekuti
vana munoziva vana vari very tender. Vanhu magroup maviri evanhu anonyanya kutariswa mucommunity yega yega kunoti vakwegura nevana vadiki. Nekuti havachagoni kuzvibatsira. Inini tiri pa age yekuva middle aged payapa. Unogona kuti kana zvandishatira ndinoenda, kana zvadai ndinogara ndega, unogona kuzviita. Mwana haana freedom iyoyo. Haagoni kundovaka ega, haagoni kundogara ega, haazivi chakanaka, haazivi chakaipa. Saka upenyu hwake hunogona kutoruinika. Uyo atori nerombo rakanaka kuti akaita sekuru nambuya vakaita rudo. Vamwe vana vanobva vaguma vatopinda mastreets, vototanga kupinda madrugs, vototanga kutoita all sorts of things. Saka manzwi angu ekutanga ndeyekuti macases akadai akawanda anobvarura vana mwoyo achibvarura zvakare vabereki. Thank you so much, Gon. Yes, Humba. Inyaya isina kumira zvakanaka. Ndanzwa magure evhangeri vachitaura. Ini ndinofungira kuti kana tichisvika pakurambana hatizoziva maconsequences. Ndo pane dambudziko. Dai vanhu tose taiziva zvaizoitika after taparadzana vana vasara vari voga, kurambana kwaita kushoma. Ini ndinofunga kuti dare rino iri tisatambopuwa dzimwe nyaya dzatingapiwe. Ngatimbotaura rimwe zuva, ndiko ndakungoita hambichana. Timbotaura maconsequences ekuti kana vanhu vasiyana zvii zvinoitika muwana. Matambudziko avanosangana nawo. Tichingobata at random, zvingabatsira vamwe wakati vateereri kuti iyi roti ndakutora iyi haibatsire. Ndio saka Mwari akati ndinovenga kurambana. Chikonzero ndechekuti aiziva kumberi kwatisingazivi isisu. Nyati. Ndofunga vatanga vaiparura zvakanaka. Clearly pane pfungwa dzekutongobuda dzekungoti vana vane mafeelings. Tingagona kuzviignore kana kusazve acknowledge. Ndofunga story iri kutongotaura kuti vana vanotofungawo, vana vane zvavanotonzwawo, vana vanotorwadziwawo, vana vanotofarawo. Saka I was just thinking kuti pane chishona tsumo yaiti chirere chigokuita sei chigogorera yaingongoreva ngoti ukaita zvakanaka you can also expect a good return mangwana. Whilst we know kuti my dynamics say that tsumo yaanogona ngachinjawa, but I think in essence vakuru vekare vaingoti kurera mwana ritori basa and rinotora makore akawanda. The patience and the sacrifice that we invest in our children is not misplaced. If we do it well, mangwana in our later years, the joy of family comes back kuzotiperekedza in our later years. It's not about money, but it's about the joy of fellowship, the joy of bond, the joy of having a relationship, which is what we mwana wangu awachito ndi baba wangu. So I think this story, though, for me, I think that's what it's speaking to. Maybe Mfundisi, tichienda, I know mune zvimwe zvamutaura, but ndiwedzere kuti pamuchataura kuti mukutaura kwatiri kuita isaiwo pfungwa dzekuti indakuda kunoroora somewhere. Yes. And then I am taking children, my kids, ndindi now, kwambuya nasekuru, far away from me. Yes. It can be a good idea, maybe mukuona kwedu, but ndiri kuona sekunge zvine futi ma-problems. Because ndikanoita vana uku, taakuenda holiday uyo hapo, ma-pictures tikutorana tiri toga. This one is not involved in any way or in the equation of my life. Yes. Munando anotosara angori yega. Yeah. I think samaita amenoti vamwe vanoti kudii problem ye divorce inogona kunge ine kamwe ka element ke selfishness and self-centeredness kekuti inini ndikuramba mukadzi, I'm trying to solve my problem. Handisi kusolve a problem yemukadzi wangu, handisi kusolve a problem yewana wangu, ndiri kutsvaga zvinondinakira inini. Saka this divorce ndeyangu, ndiri kuishandira kuti indishandire zviri nani. And because divorce inoita
redefine terrain structure yemhuri. Ndopa munoona ndakutora vana kuti vana ananya kutumbura wandakazvara chiendai kunani kuna mbuya because kugara muineni muri kutondikonzera rimwe dambudziko. I want to fit in a new structure ine mukadzi munyowani ndauda kucreata vana vanyowani saka imi kawana endai mundogara nambuya nasekuru. Saka vana ava havazi kupiwa choice yekuti zvakakunakira ndezvipi zvamunoda ndezvipi. Because I've noticed one big problem with the divorce ndekuti inogona kuva adult centered kuti uda kuedza kubatsira ma-adults to come up with a new living arrangement, but in the process vana vanokwanisa kuiga. It's like sezvamataura nyati, we assume vana havana ma-feelings. Vana vachangozi endai kwambuya vana vaenda endai kwaningi vana vaenda. I think this is why, like Dr. Zinyemba is saying, God hates divorce because at some point ningiri gono wataura zvakare kuti musociety mune vana vadiki newakwegura ndo wari very vulnerable. Saka tichirambana hatimbofungeiwo mangwana sezvitaurwa naumba. So there's an element of neglecting vana, especially emotionally. The emotional attachment anababa wao yaitwa severed. Itachai kuna mbuya na sekuru inini aiwa ndichambodhilani mukadzi munyowani newana wangu wanyowani imimi wona na mbuya ko muri right. Yeah, because the logical process. Unfortunately, that's a logical process. Kurambana nekudanana is generally not a very logical arrangement. It's emotions. Saka to then sit down and do a proper evaluation. Sometimes, usually, it doesn't work like that. Relationship do wanotofunga rational. Wana wakutambura. Chunza ivana vagare kunani kwatiri kuno muchigadzira nyaya dzedu. Kazhinji ndo maindiro anoita vana kuna nambuya. I agree with you. Saka Doc, indoda kumbounzawo nyati na shumba confusion. Indinofunga kuti mataura point yakanaka. Tomboti ndini ndine mudzimai wangu ndakavimbika chaizvo tine vana vadu 5. Asi mudzimai obva tanga infidelity. Otanga chivi cheupombo. Mwari anonditendera kuti ndokwanisa kuramba naye nemhaka yechivi chei cheupombo. Because at times munogona kuti aiwa Mwari anovenga kurambana but mudzimai wangu ari kuita chivi cheupombo zvinotozikanwa nemunhu wese. Kune zvigwere zviriko nechizvese kuti vana kuti baba I think sienai namai because munofa. Amoti munopa balance sose. Because uyu haasi kufamba zvakanaka, haasi kuita zvakanaka. Saka ndoramba here ndirimo nekuti Mwari anovenga kurambana. Kugarira vana ndo nembiri kai. Yekugarira vana. It's both ways anyway. Vanogona kunge vari mai, vanogona kunge vari baba. It doesn't matter. But ndiri kuona sekuti iyo muri kutaura mufundisi. We cannot condone kurambana because nenyaya yekuti Mwari vati munogona kuti. Ndofunga nyaya yedu panapa tikanyanya kuemphasize kuvana because yekurambana totoziva ma-effects ayo nezvainoita kune vazhinji. Kana madecide ndokwatichaenda nenyaya yedu. Kuti kana mazodecide muri kutarisa here ikuvana uko. How do you handle this? Because my situations ekurambana anouya nepakawandisa. Umwe mukomana anongoenda ondoita mwana umwe anorepwa oita mwana. Umwe anomitiswa mukomana wacho atomboita akanahanya hapana kutombotaurana hapana muchato. Umwe anongoti ndiri kungofara ongoitawo hatombozivi kuti ndiani baba vacho. That's why muchizoona mamwe maprograms anoitwa aya ana mugabe aya emaningi ema-DNA. Otoona kuti ari kunzi baba wacho haasiye baba wacho futi. So there are so many ways dzinoita kuti vana vaite sei vana vave. But I think pendiri kuda kuti tiende ndepekuti ipo vabereki zvavakaita mwana haangambove nemadhito ekujustifya kana kusajustifya. Isusu ngatiendei pa uyu nyakuda kuregerera uyu kuti anogona kubatsirika sei. Taura yenyu mufundisi. Yes, ini ndotenda ningegono nezvamuri kutaura mufundisi kuti vanhu vanorambana vanodi shuwa kune zvimwe
zvikonzero zvinogona kugamushirika kuti vanhu vadini havo waramba zvatakaudzwa mubhaibheri. Asi kurambana kwababa namai ngakuregere kukonzera kurambana kwevana nevabereki. Zvino zvekuti imi marambana murituka mune mareasons enye kurambana ka, but inini mai wangu ndimai wangu, regai ndione mai wangu, baba wangu ndibaba wangu. Saka welfare yekuti takurambana, but vana vachaita access sei, vana tichawaita care kwandiri ndo pane big issue. Kazhinji tinomhanya kuda kusolva dambudziko, iwe uri kupomba saka handichakude, iwe uri kudai saka morambana saizvozvo. But in that process yedzai kugara pasi muchiona kuti vana havangaite nherera mai muchiri wapenyu, vana havangaite nherera baba muchiri wapenyu, moshandisa mbuya. Let me use a very crude word. A very crude word. Okay. Yes. Ngatiregei kudhamba wana kune vabereki wedu. It's child dumping. Wamwe vanodhamba mubhini, wamwe vanodhamba musewage tank, wamwe vanodhamba wana kune vabereki. Sezvakaita mwana uyu kungonzi 9 months chigara kuna vabereki. At 9 months mai hamuchaone mwana, baba hamuchaone mwana, ende kwamuri chero wari kwambuya zviri right. That's child dumping. It's baby dumping. It's not right. Ende zviri wese futi ka. Muzukuru wanoreka kuva selfish kwacho ndiko kuti tinoda kuprotecta manew relationships edu at the expense of our own biological children. Exactly. Chari kudawo ndeyekuti ndiprotect marriage yangu. Vasatomboziva kuti ndine mwana. That's why chiti kana akafona anotaura nambuya. Rega nditaure nambuya. As if uyu mukomana webasa ari kungogarawo pambuya hasinei naye. Haana any attachment. Munoziva kudhara so. I think apapa it's a cultural problem. Yes. We were not able to express rudo kuvana vedu. Exactly. Kwekumubata womwana uchimupuruzira. Kwekumuti mwana wangu ndinokuda iye uchiti I love you daddy. Yes. I love you mwana. Tatisingazviti taona sokuti it's a taboo. Saka izvozvo zvinobva zvaita kuti hatikoshesi ma feelings each other. Even at the parental level. Let alone kumwana who is vulnerable. Gono ndandoda kuti nditi pamwe muri kutaura pane pfungwa yekuti mai wemwana uyu vakanga vari kufonera mbuya. Mbuya ndimai vavo. In other words, mai havane relationship namai vavo. Kwete nemwana. Mwana ari kuda relationship namai wake. Exactly. You get that? Right. I think ipa panoda kugadziswa kuti ruzhinji vabereki we treasure vabereki vedu. But we also forget kuti kune munhu ka ari kutotreasure vabereki wani wake. Gandibo but parutaurwa nanyata apa. There is this woman anogara ku-UK for many years. Akasiya wana iko kuna nambuya kwatutaura kuna nasekuru. She came back ane luggage embatya dzewa nawo wasi kugara nawo kugara nambuya. So hapa no waungana wa mumba baba mai wakuti iwe mwanangu ndio suitcase yako ine mbasha dzako iwe ine dzako then kadiki manje ndinoda kutafollow izvotaurwa nanyati kuti one ma feelings hakuna munhu asina ma feelings. Sure. Kana bete rine feeling kuti panoda kufa kuti panoda kufa ndakufa that's why achizomanya zvebasa. So ndobva kadika akazvikanzi maiyo iyi suitcase handide bai munhu wandinoda ndimi. I'm not taking this suitcase, please keep it. Imimi kana mukanga maenda endai, but suitcase I'm not taking it. Why zvikanzi because suitcase haindipi love inobva kwamuri. So what happened, mai ava to my understanding havana kuzodzokera back because a challenge yekamwanaka. Look, ndada word rashandiswa nemuzukuru wangu kuti dumping. Wateereri makateerera. Imi muri kunze kwenyika makasiya madhamba futi.
No, ndikanditaura please ndapota wakadhamba ndikuti aisaenda asina kudhamba. Vamwe vacho vari kuronga kuzovatora inyaya dzekuti iwe utaura zvoutaura ikandimbotaura zvandataura panapa mazvinzwa zvakanaka. Look, it's a serious situation yekuti wana hawana that love yapa mari, love yapa nambuya wasingagoni kupa futi kune mwana uyu because wakapayawo ikadini ikapera havachisina yekupa muzukuru. Munzwa ndinotsanangura ini ndikapuwa mwana wangu kuti ndigare naye ndakambogara nawo wazukuru wanoda love yewabereki wavo. Zvakaitawo baba wangu namai wangu wakanipa love, you know what I mean? Rekanibva ndamboti extende mbichana ndoda kutaura kuvateereri. Ini baba wangu wakagara kuCape Town for makore akawanda. Waipota wachiuya for 5 years mai vosara wane pamire. But handina kukura nababa, ndakakura nani namai. The love that I had with my mother was different with the love I had with my father. Because I'm now gara now. Danger ndeyekuti endai henyu kwamunoenda uko. Love chaiyo pane pasina. That's okay. Mwene umwe ngaafambe neluggage yake. Ende inozwa kuwakuru wane tsumo yekuti unzi nzou hairemerwi nenyanga dzayo. Iwewo kana wafunga kutora mudzimai mutsva usarege masanza ako achienda achisara asina munhu anochengeta. Enda nawo kuori kundoroora ikoko. Where is the problem? Even wakadzi kuti kana une mwana don't make it a secret. Taura Ndikuti no ndine mwana kana uchindida uchada inini nemasanza angu. Inzi wakanyenda kanzwa kuti mwana anonzi kuna mai vake unditi vatete nekuti aine new marriage. Zvofamba sei? It's evil. Rudo kana kuti sisi kana kuti mukoma. It's evil. Azviiti. Yeah, it's evil. Azviite. Saka ngatichende doko panyaya yedu murume pamwe mukoma muningina kwandira I don't know. But anyora manje achiti ndakano damp ndo varashandiswa na nyati. Ndakano damp aiwa kumusha hakuna basa. But kune kwa akadini kumusha hakuna basa. Chakakosha ndechekuti akanosiwa sabu. Akanosiwa kuna mbuya nani na sekuru. Yes, akadampuka. Tabata kuti zvakaipa psychologically doko. Zvino build up mwana akaita sei. Nasi manje taakuya ndimo waparidzi. Ndoregerera hazvina basa. What is the effects zvanenge asangana nazvo, and how do these parents then try to come back even to their own son? Insandapinda kushoko. Mubvunzo wangu ndewekuti ivo vabereki vacho vanoregerereka here? Munoregerereka here imi mai imimi? Masiya mwana, mamusiya kuna mbuya, kuna sekuru kumusha uko. Hapana pamunombonyora tsamba kana kuri kare. Kana iko zvinezvi kana kumbofona mwana wangu uri sei ndiri kuno ndiri kufunga ndichazodini. Imi baba mamitisa manosiya masiya mwana asi moziva kuti uriko. Imi munofunga kuti hongu sevaparidzi tinoparidza chaizvo regereranai indori neimwe mharidzo yekuti kana ukasaregerera kudenga upindi. Iwe muningina ukasaregerera denga upindi, but maybe vedare vangakwanisa kuzotibatsira nekubatsira kuti ungagona kuregerera semastages api aungaita. Matthew chapter 6 verse 13, 14 na 15. Jesu ari kudzidzisa vadzidzi vake kunamata. Anobva ati mutiregerere sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Asi verse 15 inohlisa yoti iyo, nokuti kana usingaregerera nokutadzira, baba vari kudenga havagoni kukuregerera. So kana usina kuregerera baba, usina kuregerera mai vakakudhamba kumusha uko, baba vari kudenga havagoni kukuregerera. Nokuti iwo utoriwo mutadzi. Romans 3 verse 23. Nokuti munhu wose wakatadza akasasvika pakumwe, hakuna asingatadzi. So for me, kuti Mwari andiregerere, I first need to forgive my baba,
vakandidhamba, vakandisiya, even if pasina that emotional attachment, you need to forgive. So handizive dare tingabatsira sei. Ega ndibva ndapinda hangu ndanzwa question chiti zvinocreata mwana akaita sei, ando zvamabvunza right, zvekuregerana nekuenda kudenga tichadini tichapabata doko wanenge watotsamwa tinotaure kuti mwana uyu ari kuregerera munhu akaita sei right. Hanzi machengeterwo anoitwa mwana nemarererwo anoitwa mwana, it's a predictor for what may be adulthood. Are you getting the point? Saka mwana ari neglected, ari rejected, ari alienated, isolated, mwana anokura aine rejection, and anogona kutokura ari antisocial, whatever the case may be. Saka ne bitterness, yes. Zvinokura munhu ari emotionally and psychologically damaged. Chatakuita panapa zvatikuita nemwana anyora uyu takutoita iyo inonzi yo damage control, damage management, damage yakaitika ka damage sure hazviite kuti sezvambotaura kunzi vamwe vanhu vari kupurisa halo mama, halo daddy, iwe ringoti mbuya, but mai wangu ari kupi, ko daddy wangu ari kupi, daddy wangu akabva kuHarare wena wakandigira matoi, iwe hauna experience ya daddy, hauna experience ya mama. Ndoda kutenda Mwari kuti mwana wedu uyu akanyora tsamba uyu eyo ane 39 years, at least Mwari akazobatsira upenyu hwake kuti huite together. Kune vamwe vasingatozombogone to recover from the damage yekurasirwa nevabereki. So munhu watiri kuti regerera, don't underplay point yekuti he is in a serious, deep emotional state. Inoda kuti atosunungurwa imomo. Honge tingakurumidze, like pastor zvataura zviri correct. Anofanirwa kuregera, anofanirwa kudini. But let us first of all understand where he is. This man haana ounce of feeling yamai vake nababa wake, they are as good as dead. But of course, ane responsibility yekuachengeta. But there is no relationship. Turikuti ngaaregere asi hapana relationship. How do we build the relationship and how do we help him forgive? Thank you, Nyati. How do we build this relationship and how do we build him so that he is able to forgive, is what Fundis is saying. I think there's something about human contact and human touch that we somehow underestimate. The story at Naumba is very indicative of that. Human touch, human contact, enhance our relationships. So in other words, if you have a situation where someone calls you on the phone and they speak to you 2 minutes, 3 minutes, maybe once a month, in terms of how they relate and what then becomes my outcome. Remember, mwana kana ari mudiki pane ma challenges nema problems face akawanda. And kazhinji kacho pamwe ari kutadza kutofamba kana ari kuweta mubhedha ari kunida that parental support, things like that, small things. Ari kuti mama, what is this? Ari kuenda into puberty. What is happening biologically. They are needing an adult to then sit down with them. This is what is happening. So the absence of that means that munhu ari kutongokura and fumbling through life. And munhu akadaro attending kunema human need problems are very ill-equipped. And for us to then sit down and say, just forgive, what are we talking about? Because munhu akakura asina mbereko. The parent, it's not just a biological siring. Because we share DNA, a relationship. I think it goes far beyond that. For outsiders such as we are, to then just say, Regerera, that alone does not build a relationship.
A relationship is built by contact, by exchange, by sharing, by having social space, by being emotionally vulnerable to the next person and vice versa. And as we then interact, we are able to build it. In the absence of that, I think humanity alone is not able to build relationship outside that. No, even my computer with an AI, we can't really build the human being in a machine because of the absence of contact. So humanity is emotional, humanity is psychological, but essentially relationships are built by our social space is diminished in the absence of that happening. Yeah. Kupinda panapa. Look, ndakutaura kune mkomana uyu. The damage is there. Ndio chokwadi chocho. Hauna kurerwa, hauna kupuwa that emotional support, hauna that love or touch love kubva kuna mai kana kuna baba. But I want to thank wana mbuya wakuna sekuru wakangi wari well up. Wekoro sapya. Mutenda. Wekoro mtunga bwe. Yeah. Ndikakasa kazi. Okay. Sabu vatakura ruzu kakara. Ndiri kuedza kutsanangura kuti zvese zvakazva wakaenda through zvakaitika. It cannot be reversed. Nyata wataura kuti zvinonetsa kuzoita relationship. Chendava kuchikumbira kwauri one thing. Iwewe manje stretch your hand. Kuna mai na baba iwawa. Forgive them. I'll give you a testimony yakaitika ku Rwanda. Ku Rwanda? Kwakaita genocide ku Rwanda. Ndakuirepeata futi iwe. Now this yange nguva genocide. Mkomana uyu wanga ine mamasheti wakasvika mumba ndokuona baba namai wakagaramo ndobva atora masheti yange iri nguva yehondo munotoziva kuti zvakaitika kuRwanda ndobva adimbura mutsipa wababa mai wakatarisa kuti gwendereko masheti aitambika kuti gurukuruko but genocide hana kuzoramba iriko yakapera. That same guy akaudimbura musoro wababa uyu akadzoka back mumba imomo kuna mai wawa. Mai wawa wakamutambira, mai wawa wakamuchatisa. That's the information that we have. So azvakaoma kana paine nyaya mufanami yakaoma kuita kuregerera. Hakuna chinhu chakaoma pasi pano pezuva is to forgive. Ndio saka Jesu akati munhu abvunza kuti ndoregerera kangani zvakanzi kuti chitaura mafundisi zvakanzi kuti 77 times 7. Why? That's a perfect number, isn't it? Zvinoreva kuti it's infinite. Unoregerera nekusingaperi. Jesu ari pamuchinjikwa akati Father, forgive them. Forgive them. Can I say something? Sorry. Okay. Just something small. Ndovondaya panagona. Ndovondaya panadoko. Sure, I hear the message. And no message atoda kuti tese titaure kuti forgive. And I'm sure that could be our concluding message. Yeah. Kune mkomana. But ndichiwerenga bhuku remapisarema chapter 44 sekudzidza kwatiri kuita bhuku remapisarema pama Sabbath school study guides. Yeah. You notice kuti vanhu vaya venge vari free vaine audacity yekutaurira Mwari kuti Mwari apa makatibhowa apa muri kutirwadzisa ngenyi muchitendera kuti wahedheni watinetse wagota sei kuti taakuitwa kunge imbwa asisi tina muri Mwari wedu asi muri kutiregera takadini asi kunyange zvakadaro tinoimba nemi. Inini I would say friends fine atinyorera tsamba nditi watinyorera tsamba but I think pane pamwe paanoda kuti aite audience namdara. Correct. Kwete kungotumira kuti uri kuAmerica sutiyo baba. No, izvo ngaite. It's okay. Are you getting the point? I don't want to tell you my issues yekumba kwedu. But I want to tell you kuti inina mudhara wangu I think ndakaspenda almost 30 years
30 years asi makore mashoma. That's a life. Yeah, unotanga uri teenager, ipapo wozorora, wozo ordained the pastor. Hey. But iwewe ne parent, you feel inside you could There are things we need We are not together. Baba is just a body, but hapana relationship. Hey. Munokonomboseka Emotional manager outside appearances. But Vanhu vari kuona kunge Ngwaru na Mandara wake, but ini na Mandara wedu tiri tu. Are you getting the point? Yeah. It took 30 years. I understand this guy in 39 years. Hey. It took 30 years to get to that point. How did we kill that animosity? Yes. The That's what I bitterness. want. Yeah. Yengeri iri mandiri. Yeah. Nemawa. It was just a question where my father and I, in the absence of everybody else, we sat down together. Baba, munoziwa here kubva pamakaramba namama paya. Takapinda nguva yakadai. Tikataurirana. Mudhara akataura zvaakataura. Akachema ndikachema tikapedzerana. My father was able to hold my hand. Are you getting the point? Kuti mwana vabereki vanokanganisa. Correct. Vabereki. If really vana makanyatsoona kuti ndakaku neglecta, I neglected you after my divorce namai venyu, forgive me. It was not meant to be. Hey. Are you getting the point? Yeah. Warume zvekuregerera naka panotomboda talk. Oh yeah. Murume uyu ngaataure namai vake, mama mungafone kufonera mbuya, but you could not speak neni. He needs to empty. Let it out. No. Ngazvibude. Help him to process it out. Correct. Chimwe chakanaka, my friend, and don't know a psychologist, kana a counselor. Uri kuAmerica ikoko, they will help you process this. Because you can see, but he's still struggling with that. After my talk with my father, I can tell you, my father died an angel. He died as my best friend. Why? He had the audacity and the courage We to spoke about discuss it. Hey. Hey. Yeah. That is Pastor Ngwaru. I applaud you for that. Maroa chaipu. Yes. Kuti, because the word forgive. Kuti regerera. So if we just go But and just say without no this, regerera, arena meaning. but without That talking meaning about Arena? it, let's sit down and talk about it. Ndichauya pana dog but gantange pana gon. Ndandichida kuti maroa dede nemukanwa nyamuziwa. Ndokunonzi muzukuru wa Nohore. Ndo Tokyo yatinoziya. Ndo pfungwa yandandinayo yema steps. Yes. Ekuti number 1, tsvagai an audience. Yeah. Vabereki vako. Amen. Because izvo vakanzwawo the way you feel. Now you are both adults. Yes. Baba va adult, iwe uri adult. Mai va adult, iwe uri adult. Yeah. Wati maparents angu akuma 60, iwe akuma 30. Yes. Half their age. Yes. Kunyatsotaura baba. Nyaya yakandinetsa mukukura kwangu. Are you aware of ABC? You have power feedback kuti ma constraints angu anga ari zvakati. Mwana wangu I am sorry. Yes. Motangira ipapo. Mai the same thing. Mai munozviziva here kuti kwambuya ndaigara zvangu, mbuya wakandiitira zvese zvakaida. Asi chandakaleka mukati meupenyu hwangu ndimi. Your physical touch, your physical touch, your I love you, my son. Indoito feedback, good night, mother. Yes. I love you, my mother. Yes. Even now, kuti ndizvibudise zvinondiremera because handinaombokura ndinazvo. Ndozvobva zvabata zviyezvi kuti kuexpressa rudo kwanotoita munhu uyu akura akadai kunotomunetsa because anotoona itori taboo because haana kumbozvinzi. Ndakambotaurwa kamukastory na pastor Maposa. I can say that. Svika ndakabata umwe mukomana street. Ndobva ndamupa mari. Ndobva aenda. Handafamba a few steps. Kamukomana kaika chamhanya kachindidzingirira. Andikati in my mind kamwana aka karuda kuti ndikape futi mari ina handisina mari ndatomupa mari yese yandandinayo. Svikanza ndobva ndati ko chiinai mwanangu. Svikanzi chimbondibata ifuti. Hanzi miyani kungomupuruzira mashoulders ake.
something that he had never experienced in his whole life. Saka ndiri kuti inini shamwari iye zvinezvi in adult. Baba namai vachiko. Take an opportunity vachiri vapenyu so that you don't regret vasi sipo. But I wish I had really spoken to my father. So that whilst you are helping them physically nemari nekutaura navo zvibvewo mukati memoyo wako for you to feel proud of it. Kuti I'm doing it for my mother, I'm doing it for my father. Hey, talk. Thank you. Ndoda something to say. Ndoda kutiwo in as much as tiri kuencouragea vana vakadhambikwa nevabereki kuti vaende kuvabereki vavo vachinotaura navo. Ndoda kuti mimi vabereki muri kunzwa nyaya iyi. Indaiwo kuvana. Because mwana anogona kusasunguka kuuya kwamuri. Endaiwo kumwana kuti mwanangu ndinogona ndine chimwe chirongwa chandakanzwawo. I feel kuti ndakakuneglecta ndakakudhamba. Mwanangu ngatiregererane. Izvozvo zvinobatsirawo. Nemiwo baba imi makamitisa imimi. Mune mwana ari kugokomere uko mwana ari kumuzara munoziva kwaari. Madi maito ma steps ekuti muende kumwana. Ini ndoda kuwirirana na Pastor Ngwaro. Ndiri mumwe akakura asina kuona vabereki. Ndisingatovazivi. Saka izvozvo that experience yekuti unoona vamwe vaine vabereki vavo vachiinda ku Victoria Falls vachiinda kupiwa kangogara nambuya kumusha kumaprazi. Hauna chaunotengegwa, hauna bhutsu, ozoona paChristmas January kuchikoro mwane bhutsu itsva, ione masandai kuri kuinda netsoka nezvimwe zvakadaro. Ndakazvi experience. Saka asi chandoda kutenda nacho chekuti mukati mekudzidziswa nevafundisi nemaelda makanselas achimboya achikubatsirai unochizoona kuti aiwa vabereki kukanganisa vakakanganisa tichiri pasi hatisati takudenga. Asiwo kuti ndigone kuponeswa ndoda kuti mai vangu ndakuzivai. Kunyange baba ndisati ndakuzivai ndina baba vangu vari kudenga. Kana ndikazovaonawo Mwari ngaakudzwe, ndikasavaonawo Mwari ngaakudzwe. Asi mai varipo ava ndimai vangu. Dzimweni dzenguva pavakange vaine pamuviri pamwe waigona kuti ndakasvotwa vomwa mapiritsi wobva wafa kana kuti uchingozvarwa wonzvengo unokandwa mubhini. Asi ndoda kutenda vabereki mai kuti at least makandichengetedza ndikasiyiwa hangu uko nemiwana sekuru nambuya makagona kuita zvakanaka mune rudo. Vana sekuru nambuya hatisati takudenga vana ava vanogona kuitwa zvinhu izvi. Asiwo chengetaiwo vana, vadzidzisei, varovedzei matsiko emukati meBhaibheri. Asi ini ndakaregerera vabereki vangu newewo regerera asi zvinorema. Asi with God on our side. Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things. I can do anything. All things with Jesus Christ we can do it. Amen. Nyat. That's a solution. Tatara nyaya kuti talk to them. Pastor Ngwaru ndaida. And upper ground. Talk. Say how you're feeling. Yeah. At 39 munhu atova in adult. And chances are kuti atane mhuri yake. There's nothing as powerful to your children as you showing how you relate with your children, with your parents. Because rudo rwaunoratidza kuvabereki vako nevana vako vanodzidza pakuona. So I think kuti pfungwa dzaka dziri kutaurwa dzekuti paite kweprocess yekuforgiva nekucreate a contact again, those are very important. I'll come back to my my deposition and number earlier on how I feel relations are constructed through contact. The same process again. Whilst to contact through life is a long, it's a long drawn out thing. It's a long term thing. To create a bond and to create a relationship again is when you create an environment that allows a free contact. My relationships were very strained, were very difficult. But when space was diminished, one found each other. And I think the creation of that environment in Dopan a big challenge. How do you do that? He has to come
and he has to speak about the issues. Vapedza kutaura, they need to then create an environment going forward, allow a free contact in sincerity and in genuineness. And as we do that, I think kuti mbereki achaona kuti yes, mwana angari hate nezuro, but the hate ndo yataura. Going forward, there seems to be sincerity, there's genuineness, and I think that relationship can be recultured. Powerful. That's a good conclusion to that issue. Again, say Pastor Ngorgen Boxie. Ndiende pana humba. Imi mchati ecology. Nenda kuti kune mkoma na. These are your last words. Kune mchinda huyo. Uri outside the country, I'm sure your parents are here in Zimbabwe. Chandu kukumbira ndechekuti watsvagire airtime woti uda kutaura nemi, uda kutaura navabereki wangu, because pane distance iripo. It's what I mean. Because unless if you're able to travel back home, then you can come. But kana pasina mukana iwoyo, I think tora mukana umbotora zvetataura panapa collectively kuti umbotaura na mai na baba on a one-to-one. That is right. Do that and tell them your problem, what you went through, and zvakakuheta. Iwo ochindwa their side of the story kuti wanoti kudini. And kana pasina wasina kubuda pachena kuti wada iwe chiti whatever zvemakaita kwandiri ndakuregererai. You ukangotaura that word, I'm telling you and I guarantee you one thing, ndechekuti unonzwa bundiro radini raserera. Thank you so much. Doc, your last words maybe to ndimauya ne engo isati chingorova kuti mukomana uyu ngaadai engo yevabereki, your last words to them. Ndingada kuti chinonzi rudo is not a one way, it's a two-way process. Two-way process. Iwo mwana ito pati yako, ende mimi wabereki teo pati yenyu, mosvika panu pamwe chete, mosvika muregera, ndo kuti mose mugogona kuponeseka. Because wana akaita pati yake, Mwari anomuregerera, anomunyorosa tarake mukati mebhuku. Imi wabereki mukasaitawo pati yenyu, azvitiitire zvakanaka. So ndodangoti ngoti kune vabereki, vakomana, vasikana, vana baba nana mai, ngatibatane tive chinhu chimwe chete. Mapsalm 133 pavhesi ya1, tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigarisana zvakanaka mukati merugare. Vabereki, panokwanisa kuitwa macorrections, ngatitiwo macorrections tichiri vapenyu. Nemiwo vana titiwo macorrections tichiri vapenyu. Tibatane tive chinhu chimwe chete. Thank you so much. Gono? Well, ndofunga nyaya yatsokodzerwa zvakanaka. Mukomana uyu ati ndakavabereki, nyaya yabva pakuti ndakasiyiwa nevabereki. Ndoda kungopa a general statement kwete kumukomana uyu badzi, but kune vazhinji vane ma-situations akadaro vanoti isusu kwedu vanotaura statement yekuti iyo muranda panenge pachitongwadze vamwe tapawo zano. Pane vazhinji vana who are bitter about their parents nezvavakaita. Ndofunga dare rino riri kuti vabereki vanhu havasati vaponeseka, vane rutivi rwavakaita rwakanaka rwekuti vatibereke vatiunze pano panyika, but vane mamwe maconducts, mamwe mamistakes ari serious yekuti dai kwakuri kutongwa kwenyika inei vainzi death by hanging. Asi nekuti hazvidaro taakuchingoti isusu tinokumbira kuti vana muite reach out to your parents. Correct. Dare riri kuti iro at the end of the day try to make peace wherever is possible. Reach out to the parents. I always want to add this element yekuti zvinorema sezvataurwa naNyamuziwa kuti ugadzike mubereki wako pasi kuti baba ndoda kuti mbotaurirana panyaya dzamakandiitira, because vabereki sometimes vanotorawo futi a very skewed view yongoti neu ndakakubereka ndikakuendesa kuchikoro ndikakudai zvakatokwana izvozvo, yobva one legged porter haigoni kumira. Ngavatarisei the other side emotionally, paneo zvamakandibuilda here pakundidzidzisawo semwana wenyu. Makambondidzidzisawo here kuti mwana wangu usadai uzodai kana uchinge watanga imba yako. Saka those corrections dziri kutaurwa na doctor panapa
ngadziitwei so that at the end of the day dare riri kuti ngatisvike paposition yekuregererana and be able to move forward. Yes. And let me finally say, paunoregererana nemubereki wako you feel freer naye. Unogona kuti that's why Pastor Ngwaru said kuti I think my father died an angel. Yeah. He is declaring that because of how he feels about his Yes. death. Avazivi how the father felt. But vakuobserve a relationship this one is an angel because I love him. Amen. An angel kutaura kuti munhu asina zvaakambotadza ivo vakambotadza saka ndapota ngatiedze kusvika paposition iyoyo inotibatsira nekutisimudzira. Mataura kuti munhu wakarusape. Ike David akati create in me a new heart. Kumbira kuna Mwari kuti Mwari tikisika imwe mutsa. Ngoende tinorowa nevakomana vemedia. Mufundisi chitivharirai in closing. Mapoints ataurwa naNyati and vamwe vese vataura mochivharira. Ini chandoda kutaura kune mwana wedu atinyorera tsamba nekune vamwe vanogona kunge vari muchimiro chakadaro chekuti ndoita sei nevabereki wakanditadzira zvakadai. Regai nditi bhaibheri rinotiro kudza baba namai kuti zvigokunakira mukati meupenyu. Mubereki haazi mubereki nekuti akakuendesa kuchikoro kana kuti akakupa zvekudya kana kuti ekenge ari available panguva yawaida kuti mubereki ange ari available. Hatizouti wakatariswa nei, hatizouti ngenye wakafamba neruti iyoyo, but nganditi mwana baba wako is your father. Without that man you would not be there. Mai ndimai vako. Without that woman you would not be there. Iwewe chibva mu context yekutadzirwa wopinda mu context yekuappreciata being part of the human family because of those two human beings. Haikona kuita dona kuna baba namai yekuwapa magroceries iwewe waadona iwo mabeneficiaries. Run away from that relationship. Forgive your parents. Ndoda kuita word play panapa. Forgive. Autaura kuti before. Saka unogona kupa before. What does that mean? Baba wasati wauya kwauri kuti mwana ndakakutadzira. Give your love and forgiveness in advance. Mai wasati wauya kuti mwana ndakakuneglecta mwana. Give your love and forgiveness before. Chikristu chinhu chisina kujairika vanhu vaMwari. Chikristu chineti operate against nature. Our nature is to revenge, is to fight, but Christianity is to humble ourselves and to accommodate even one. Watufanga kuuraya, but Chikristu chineta give them love and life those people. Nautenda Mwari. Nekunyora kwa wakaita. We believe after this program you reach out to your parents not as a donor, but you are reaching out as a child. It will change everything. Amen. I can tell you that. I was so Lucia Kanaka. We are from there. Yeah, toda kutenda iwa tereri ndoimba mawanengwa yakanaka. You know, when these men were talking, ndansonata hapana pazvadzika. And I also thought to say, you know, we kune warikona this program vanovabereki vese who did not divorce. No, we also just need to have a program where we talk about appreciating your parents. My parents penyu vasina kudivorca, who made sure that we have everything, you know, just to appreciate. Because kazhinji kacho vamwe vacho tisi kutozviona kuti how much they fought, many things they fought out there. So toda kutenda, toda kuappreciate this particular muchinda akanyora nyaya iyi. Mwari akuchengete, Mwari akuitire zvakanaka. Tinoimba tabetsera nepatinogona napo. Sedare katikumbire dhoko mutivhare nemunamato. Ngatinamatei kuna baba vedu vari kudenga nepanyika pasi pano. Tinokutendai nemukana wamatipa wokuteerera chirongwa chinokosha ichi chekuumbana mukati meupenyu musati mauya kuzotitora.
toda kukumikidza vana vane zvirongwa vane urongwa maprogram akaita seiwawa upenyu hwakaita seiwawa hunorema hunorwadza tokumbirawo simba remweya mutsvene rigone kuva pakati pavo vakwanise kutaurirana nekuregerera nevabereki tokumbirawo zvakare simba remweya mutsvene rinde kuvabereki vakwanise kutaurirana nekuregerana nevana toisawo zvakare umwe neumwe ari kunzwa chirongwa ichi madii matichengetedza tisapinda mukati memamistakes akaita seiwawa asi tigone kurarama nezhira yamunotarisira imi tokumbira kuti kana tsuri yaridzwa tose mutirangarire mushe wekudenga kukumbira kwedu tichipota nezita ramuponesi wedu Jesu nogane kusingaperi amen Amen. Amen. Unyika isingapere bone kutaje